Hi guys, welcome to Files TV. Muri sei kuma TV SNyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Video ra Freeman achita Lula Lula namamoyo hure rake tazoriwana tinaro, asi guys munongoziva mega kuti tikupei pano pa YouTube zviite, haibvumidze YouTube kuti tikande mavideo akadaro. Saka tikuda kuti tizame by all means kuti tivhure imwe platform, pamwe maybe WhatsApp kana kuti Telegram, patinenge tichikuratidzai mavideos acho, because pano apa YouTube haibvume, asi video tariona unofane kuseka, rinonyadzisa guys. Video racho kanhu ka Freeman ungati chigunwe, kanhu kachona ungati munwe kadoko doko, ungati kanhu kemwana mudiki apa akanyatsomire ungati irabha guys, unofane kuseka. Asi nyaya yachona yatauya nayo guys ndeyekuti iri video iri kairi Freeman akanyatsoriona kana kuti rikatenderera vanhu vakanyatsotenderedza, anogona kuda kuzvisungirira, because kanhu kake kadiki guys. Vanhu vanga vatodedzera kuti saka Freeman ari kuraya mukadzi nenzara, inzara yega yega mumba make, because kanhu kake kadiki. Vadedzera kuti anenge akangogarira mari mukadzi wake guys. Ndozvataurwa nani nevanhu vadedzera kuti izvi haiwa zviite, anogona kungozvisungirira Hkd. Musakanganwe guys kuti pakambobuda ra-levels video, pakabuda ramaititi, asi munongoziva mega kana munhu pakabuda video rake, zinhu rake riri zihombe hombe, hazvinyadzisi. Asi pane ya Freeman kanhu kachona kadoko doko zvinonyadzisa zvokuti agona kutoda kutozvisungirira. Takambozvitaura kuti kana muri kumahure enyu guys, please musatore mapictures, because zvinolikiswa, zvikalikiswa zvinozotenderera vamwe vanhu, havagoni kuzvitora mushe, especially kana uine kanhu kadiki diki seaka katiri kuona kadora ka Freeman. Freeman ane kadora guys, apa kakazara masadza. Handizivi guys kuti mbenge mariona here video racho, asi isusu video tanaro. Thank you so much.